kufara. Kochi azinaweza kufara. Choga. Ayo, azinaweza kufara. Shamari, epa wengo chema. Ora isso que vai. Ndikutozona kufara shamari ndinozotona kidzo tungaro chifara sezvorikuita. Iwe, rega ndifare kufa kwakauya. Ona udai kwangu nakupinda mu accident 2 minutes. Taurapo. Takatotarisa magonanzi kuti vanobva kushopeki nemagonanzi. Asi zvakaita semagonanzi akaparara mubhazi. Mweni ndikasungwa ndikapedza nguva nje. Handisi kuti hangu hazvindibati. Zvine nguva yazvandibata. Aiwa, izvo zvitongozvisiya shamari. Zvisiye. Kufara yanga. Tichirikuitika. Iwe chatipisa risate. Iya ndingokupa. Iba titorege tropika unombiga zvakadai. Asi kufanira kuti maisi kombika. Sure. Ndaiti. Seriously. Taswira maswira walizvinitwa. Aita sei. Masiyana. Taswira maswira. Maini ndipera kofi. Masiyana sei. Tedi. Kwete maini. Ini. Ini. Maini ndi vamama muno. Ndinomutsva. Trokwata. Rukwata shamari. Maini. Wazi no shopping. Ndisukwana. Asopana. Saka pano pari kati. Ma? Mupari kati. Nogona kushandisa. Mukana. Aiwa. Chiri. Anabasa. Ndinechezikupana. Namani. Ndisiye ndikasarafika zvinozotonenzimine ndichida zvinhu. Peter ndingoti zvinganetsi ndizvo kona kati aripa kupenga ndakadzirira iwewe asi tete vako afani kuruona kuchenza kwakaita sei pakanaka hazina limit zvawanda musadaro ndinowomba mukatera uromba we umbanahamba kuzo ndakatambura kuti ndisvike panapa ndakaderemesa ndakatambura ruvimbo saka kututumira wakatarisa kuno achidako anogona kuenda imbaaunosvika kuti kutsvaka ige coffee people. Are we looking hot? It's just a compliment. Good one, but what really confusion? Mainini. Chatauchapot. Ndinomairemba. Mascara sem cheese. Mascara. Machintra buki. Ma? Ndokenda kupati. Awaziva. Ipaseti. Kwezi zviri kutsvageni mamusha. Zvakapfeke. Unohwanda ko. Mira panguva. Ndati zviri kutsvageni mamusha. Sei mwana. Shamei. Ma. Ndati zvakapfeka zviri kutsvageni mamusha. Yatova nguva yekupfeka izvi. Andinasiya. Zvikuru. Unoita wako zvinyanya. Ona zvakundika. Watsamwa, utsamwiwa. Handikuzvona kuti ndinomufikiri.
zvimufika mubhedroom kwakongo wakurara ndii chimaazvo kutanga nemabhesi. I'm not driving you. I'm tired. No, I'm tired. Okay. Tell us how we drive. No, drive. Yeah, because... No, drive. No, don't move one of my friends and so on. So, pass out drive. I know, it doesn't need to. Put what else? You just call me. You just call me. How are you enjoy? I'm too sure. How are we? Yes. How are you enjoy? I'm too sure. No. Why not? As far as we take. If you're not picking up, I bought you this chain. Okay. I'll call you so that I can pick you up. Well, you're looking good, Tete. Oh, really? You look young and fresh. It's a minute. Take it fast. It's a minute. Never think it. What do I have? Shamin? Yeah. What do I have? Come to I don't know what's going on with this guy. It's because It's not how I did usually slow Babamukuru. I don't know the floor. Yeah, I did usually It's the chamber. And so then I see you beating on it, but you take it, but I don't wait and the and it's the mega. Then that's if I have. I'm not sure I did usually. Then I have. Oh, what's your dog? I want to Don't be jealous, baby. I'm not jealous. I'm not sure I did usually. No. There you go. I'll come back. Wow, you star. English. So you call me name? Be good. Always. It's not changed, Tete. I'm sorry. Sorry, Tete, and that's how it's here. I get us to get a bit also, so it's not the one I can know what's which you know. There's no hotel that I understand. I matters of Scuff, offer. Anyway, Anyway, you need to switch the one up and this. Let me take your that. Okay. I'm not going to drive. What in drive? But before you go, you know what to do, eh? Okay. Tata tulikuwa na rumanda rumoja. Livorene. Tata utete rumoja ni rumoja wa kutuleza kwa nyesi tare sina sini mwakeli. Musa kujira. Ni ndakakura mumere. Ndakakura kuchengetwa mumere. Ndosora mbani ndoda uteleka nguvu wangu yakanaka kote zvokunditisa. Ati zvichinje ine. Sarwanda kama chinje. Kure, sisi wada kunditora. Ndichengeta nekuchishanda kana. Chanda chona ndikushanda. Uzanda kutoseva umwana kubai. Ndi ndikutoseva leo nditora. Dondora kokondondora. Iwe nyuzwa kuzotangisa mabereki dondora ko. Pana wewe. Tisiwe ndenda ngorora kwa ngwa. Iya mazangu. Tichindo amadzako dzitori padhuze. Aiwa shanga ine ndichiruda kuita zvemaifi yangu. Apa tunyenda kutaura kuchindidawo zva. Chikundidawo rumwe mukomukana zva. Chikora ichi pamwe kuti inini mari yangu yakwana ndiri patikabata nzeve yako neyangu tese mari yati tikupiwa here unoziva kuti tinotoita chimwe chinhu tinotororana tikatoita mwuri unoziva Inini kubatanidza mari yako neyangu kutondiroda. tombobvisa yako re rurukana tombobvisa yako re but yangu ona izvo ndine 2 years ndichichengeta noziva ndikaita dzimwe 2 years unoziva kuti mari inenge yakutokwana kutonoroda rurukana Alright, chimba ndipa mwiko. Ndoro. Hapana chakambomi pacho ndikutoomesa zvemambwese. Baby, what's the second chikoro chamanini? Okay, ndakatsenga skate shirt. Ndakaguma dress zvekudiwa handakwanisa kutenga bhosi mari yangu isakwana. Wadunza. Emapa kuti aita ndakwanisa zvokudza. Bebongo. Mwanda utakata kuti mainini unokwayo. Ndazanda kuziva. Kata kazaona mungu ametaka mwinji.
Well, Shani. Quando eu contigo no meio de medo. Como é que é? Não, eu tô comprando uma hora né, Guru. Eu não sei bater muito com dia. Joga com pepe. E a não tá de ninja. Sorry. Não sei se tem mesmo de advento. Não vou dizer também. Mesmo que das hoje não pegou mais. Ah, não, você tem que escrever um gol. Eu não vou dizer para você, vou pegar o pamba. Já sei, não vou fazer. Então, eu escuto um link. I think this is the first and last. And if you don't go to the finish. Alright. Dia aku dari soft kan, orang diri. Ah, kan. Orang mana punya nama tu? Ai, Jera. Ah, vamos ver. Jera. Não vou estirar. André. Não vou estirar. Olha. Título qual? Vamos lá, lá. Agora já dou o Legal. Ini mainini. Oh, mama como. Não é quando ele bom. Itu saudara. Bangku ko ini yo. Ini sih. Ini bangku ko ini yo saya panjiri. Orang kerana oh lagu. Karena naik aku nak main. Ayo. Jo kacete kan. Lu jangan mencakap. Serius? Jo kacete. Lebih bom. Ushamanya ere kuno suara kachikanye usiku wese hongo inawo kutukura ubwa shamanya okarara ku Mainini. mama muskura ramba muko Mafunga jini ngete swamunoite iri nemene. zvekuita Zvamaiti una Babamukuru izvi. Chiramo chirudzi chamaita una Babamukuru. Kukanyiwa kudaro. ndakatona chikanyiwe ina ndodai kuwana notoro kwasina usikora ndisi Bako kudenziwo. Kudai. Wakunyepa usanyepa Uchikisana. uchanzikwa uchitaura zvinhu zvakadaro uchanzikwa uchitaura zvinhu zvakadaro uchanzikwa uchitaura zvinhu Handiti zvisizvo ngori tindingokubvunza yekuti ndechiramo chacho here. Tangozivawo. iwe chiramu chaunoziva une hama here ausiwaita kuti una hama handina hama asi ndangoziva kuti boy here chiramu chacho. saka kana usina hama uda kuzviziva kuti ndomatambirwa unoitwa Babamukuru namainini here because iwe una kwauchazviapply information uda kuzoishandisei. I think iproblem yekutoti inini ndakatanga nekutowirirana newe panapa ndichita kuti tifilewo tine masituation yedu akada kufanana handiti tese tiri nherera handitika but I think iwe uri nherera iri handizive handikwanise kuti ndoshiwana wedrip rekutaura uri nherera yakazhandukira handizi you don't have to be nherera yakazhandukira handizi why do you want to say zvinhu zvausina kuona uchinyepa nazvo wakandona chibatwa apa wakabona angu aya Ndakazviona ngati da kuti mundiudze handiti tarisa apa ukuona aya achibatwa ukuona aya angu madika achitobawa tofana toona unonyepa zvinombokufita kuti nanyepa unonyepa mafuti besides kuti dressing yanyu yamakupfeka yamamakapfeka infact musoro wacho unonyepa kupfeka pesa pana nguva ndakangodziya so Azvitoda kudziya. nandichiti handisati mamuka Wauda kujairira apa panapa? Wauda kuona apa tonge pako? Yoshani. Magari kudziya kuti. ndagara sei Ausiziva. Ndisuku. Ndakuvesa. ndisingatoziva kuti ndatadza papi Ndikundanga wakapfeka rutoro. Ndifeedze permission.
Sasa sisi ni mzuri. Kwa dada kuipa nikasema kaka nikada. Sasa tutaka. Kwa sababu Chuma kafika hichi disha kweli. aiwa ndangoto ndangoroona aiwa ndangoto ndingopepa wako Ngona amlaka na mnari. Ino ndacha umusosho kutomsonga ndishi. Umusiende kwa stairs. But mimi napenda kuna extremes. Amsikujuna. Sitemechira ndizi. Baba unjaenda hivi. Sasa bakuti isso não se vamos outro mundo nakataura ini nakataura mukati zvinopfekwa mauseni saka panikana kupedza futi kugeza kana kupedza ndichipedza ndangapinda mchisingaangu chielena svika vamwe Kama nalonga chindo kasonga. Wakutambana wakapanda. Wakuta zvamuda ndizo. Kamsa. Andibesere. Fuzindi. Ahora por mi mano. Ndinava kukachitira ingaka. Aiwa, zvigoneka. Zviwanzireke ndikuwezera. Ndisanda kutopona mazonda usiku. Aiwa, sema sako Mungu. Baby, kasobulana. Ndisanda kufika na nini? Unaga mdoa ki shani dini. Aiwa, andisoka. Angubulana n'urusi. Cuma itu. Beda sham. Nasi sabuda. Cuma so. Cuma dokarimba. Cuma dokarimba. Kami kat bisnes itu bertemu Joko. Cuma saya dengan apa? Sekarang tu. Kana kamu karimba. Kuliah aja. Kuliah sekarang tidak ada. Cuma dulu sih. Nanti bagaimana sih? Begitu boleh. Juga akan sudah. Saya juga. Nanti dulu wasiat kan. Masalah mencai. Masih girls outing. Kita dah cuma business meeting. Sama Far. Buat dia masalah itu bagus. Bosan sampai. Cuma soal lagi sih. She's a very good girl. I was wondering why I'm going to organization how teenage girls did. She's a very good girl. For the past days, she's in here. Aiwa,
Ini udah dibahas. Sebab itu saya mau beritahu. Kita mari tahu. Saya sudah makan. Jadi, be a good girl. I don't want nonsense. Okay. Saya kadang-kadang bisa baca. Cuma kan berkata, kalau nak sisi nice, baby. Sudah. Saya nyaman sama. Nanti kalau itu ya sama. Kuchi. Babamukuru waedza ndikuita mudumbu. Shabi. Atsingurai. Neni sikundorikidza kuende. Aiwa. Saka manje. Ndikuperekedzei. Namabvesa ari mweremo. Sayo chimuru bosi ndanonoka. Manyotenda ndakuperekedzei. Chimanya. That you're worried now. Chimanya unozviitira Shabi. Cosa lì? È buono. Sì. Sì. Sono super buono. Aiwa. Ndakuonesha musi. Sì. Vanodaro. Ndanga muchizomatsamana ndavera muzombondira. Ndakuziva musi. Sakati. Muntira. Aiwa kani. Aiwa kani. Kuda ndakuna kwangu. Sisi ngazviitika izvi. Kubaya time yako nini? You said that you'll be away for a week. It's just you and me. Ndakawapa mari nezvese. Niwe ndiwamwe ndichimbotira zvamukuda ndichimbotyiwa musaga. Aiwa ndosakutanga zvinhu izvi. Makandinayo ndakuitwa sipeweru. Bamukuru. Aiwa kanai. Aiwa musadaro kanai. Muchindita sipeweru here. Bamukuru kanai. Makundi aiwa.